Ini ndinewo nyaya yangu inondinetsa. Sekuru baba vaamai vangu vakangozvara amai vangu vega. Pavakatora mudyandigere vakandidana kuBulawayo. Vakandisiya pamba pavo vakati vave kunogara kumusha. Vakati ndosara ndichigara imba yavo yekumakokova kuSayu Flats. Vana vemunin'ina wavo vaviri vakauya kuzogara neni vachiti vainge vadzingo kwavaigara, saka vachazoenda kana vawana imwe imba. Rimwe zuva vakauya vakadhakwa makuseni, vakati ndavasecha $100. Ndakabva ndavati vandiseche pese pavanofungidzira kuti ndaviga mari yavo, vakaishayiwa. Ndichibva kubasa ndakatowana mapurisa akandimirira ndikanorara kuchitokisi, asi zvakazoongororwa vakati hapana nyaya. Apa ndichidzoka ndakawana vatopinda mumba mandinorara vaisa zvinhu zvangu mubedroom diki. Kana vadhakwa unonzwa vachiti hatingatorerwi musha negora. Sekuru ndakavataurira nyaya iyi, vakati imba iyi vanoda kutoisa muzita rangu. Mubvunzo zvinoita here ndigamuchire here imba iyi ipo pasingachagariki kudai nehama dzasekuru? Ndoitawo sei vedu ndibatsirewo nemazano.